Makadii vanzadzi? Tosimba makadii? Tiripo kuri sei kwabviwa? Ah, kwabviwa inhamo chete. Inhamo chete. Mabva kupi zve? Tabva kuBet Bridge. Bet Bridge papi? Kuma New Stand. Kuma New Stand. Saka uko ndimi ka munotoshandisa kamaranzi kana muri kumba ino? Eh, toshandisa. Handiti. Eh, ndakanzwa mandifurina vanzvadzi mukati. Ndatambura. Eh, vanzvadzi ndatambura regai ndiuye kwamuri ka. Ndimbosikoturura zviri kundinetsa mukati meupenyu hwangu. Zveshuwa ndatambura. Matambura. Mukoma ndatambura zvekuti ndiri pano ndava ne 36 years. Eh. Ndofunga dambudziko rangu riri kungorwadza zvekuti ndiri munhu ane munyama. Eh. Munyama wandinawo handina munhu anondida. Eh. Pokugara chaipo ndikangogara ndinotodzingwa chero ndisina zvandaita. Eh. Kana kutotsvagirwa vanhu ndorohwa kana kutongonzi aita zvakati. Eh. Ndotokondewa nevanhu ndotoitwa sei saka dambudziko rangu nderekuti ndine munyama usingaiti Eh. plus zvinhu zvandakaona ndinorota zvinhu zvinotoitika Okay. saka unoziva kana uri kumusha kwevabereki vabereki vanenge vachingoti "Ah, inhema akangwarisa Eh. inhema akangwarisa Eh. saka iko zvino manje ndotorota kana ndichirohwa nevanhu ndotomuka ndichitodii ndichitorohwa nevanhu vaya Mukarota muchirohwa nevanhu ndotomuka zvishona ndichinorohwa mukabuda mukaenda kwamunenge maenda ehe munenge munosvikoroverwa ndongosvika ndonzi iwe wakaita wakatora murume wemunhu ukati wakaita makuru Eh. ndotorova Okay. ndinoita kana kurota ndichirwara Eh. seizvo zvikurwara kwandiri kuita ndakazobatwa maulcers papandiri Eh. ndakarota chinzva ndaita accident ndikatsemuka kutangira apa ndaiso ndopandakatomuka nchinzva sikachakwanisi kufamba ndisanga kutonzva ndenda kuchipatara zvikanzi ama ulcers mune ronda rakadii mune ronda rakakura kubva pachifuva Eh. saka ndokurwara kwandinoita saka ndorino dambudziko randinaro rekuti ndinotorota zvinhu zvinoitika Eh. Saka tingati kana muchirota zvinhu zvinoitika idambudziko rekuti ritori chipo. ndinonatsa kuti dambudziko nokuti ko sei zvisingaiti kuti ndikunde Okay. dzimwe nguva ndinotanga pachiuya munhu murume so murume uyo achiti tenga foda yebute Eh. ushandise saka ndinochimbosvika pakutenga foda yebute yandogara nayo mumba ina ndigoni kuishuta ndogara nayo mumba saka dzimwe nguva sekuti ndandiri munhu asingaiti mamarriage anogara ndikangogara nemurume 2 3 months murume uyo kuti chii chiri muwardrobe ichi ndoti ah ibute rangu oti handiri kuriona rasa ndorasa ndokuota kana vanhu vemulaini manje varume vachiuya vachiti ko tokumbowo foda kwauri zvakadaro ndobva ndarota chi uya mudhara anenge achindivenga achiti taisei tenga bute ugare naro kuvatogeze naro asi handikwanisi kuita sei kurishuta kana dambudziko randinaro inini nderekuvengwa handina munhu anondida Okay. panotogara ndepekuchengeta asi panobhadharwa rent 20 years ndiri kutadza kuiwana ndikuita basa rekutengesa chimusika chaicho chimusika changu hachitengwi chero chikaita sei Eh. asi tee takagara takatoita line up yemusika kudai asi inongotengwi hazviiti Ndanzwa muchiti munorota zvinoitika. Eh, pahope dzenyu hamusati mamborota here eh, ngatiti kana pari pamusika ipo pai pamunoshanda ipapo morota muchitengesa muchiita mari yakawanda. handisati Eh. asi ndingadorota ndiri mushopu yekumusha kwedu manje Eh. Iyi yababa vangu Eh. ndichitengesamo Eh. kana ndatodaro manje handichatobati mari Eh. andinoona Eh. ndangorota ndiri mushopu iyoyo yekumusha Eh. ini handichatobati kana sendi Ndanzwa muchiti hamugare mumarriage. Chii chinoitika kana muchinge ma ndikangodanana nomunhu seizvezvi kudanana kudanana nawo nomunhu ndikangogara naye 4 5 months munhu otanga kutondisema kana kutongobuda chete otoenda achatauri neni otondibloka kana akaramba achigara neni akamanikidza gore rikapera munhu uyayo handiti tine tichirovana kubva na6 dzamanheru ano kusvika na6 dzamakuseni ini ndine ndichirova zvisingaiti kutanga 6 dzemanheru kusvika 6 dzamakuseni muchirova murume eh chinenge chakukonzera kuti muzosvika pakuita izvozvo chii? Handizivi tinongodenhana so zvinhu zviduku duku totsamwisana tanga kutopopotedzana tanga kutogwa Eh. asi kunotoidza kuedza chaiko kusvika mangwana tichingonetsana saka handigari nemurume vamwe vanonditizawo vachitawo zvakare vamwe vanonditizawo vachitawo zvekuti a uri mhondi Ndozvavanongotaurawo vachiita kuti ndozvandiri. Saka ini ndine dambudziko rekuti randinonyanya kuona, dambudziko randinaro ndiroro rekusazvara, plus kuvengwa, plus kurota zvinhu zvinoitika. Handisakwanisi kuzvidzivirira manje, kuti chero ndikarota ndichida kunopondewa nevanhu mangwana, handikwanisi kuti ndizvidzivirire, ndotosvika ndichitopondewa. Izvi ndina mastitch mumusoro, ndakatopondewa nevanhu line rese, line rese, kwete zvekuti kwai munhu wani. Zvoti mukasvika imimi munonzi, "Ah, imimi mukadzi adanana nemurume wenyu." Munotanga kutondirovawo muchidarika imi musingandizivi. Makasvika wotonzi yapani makadanana, ndotorohwa nevanhu vakawanda. Saka kurarama kwandoita ka namavanga mumwiri, ukurumwa, kuchekwa, kuita sei nevanhu, but vanhu ndisina mbodini. Kana munhu akandiona sezvekuti mandiona nhasi ino, mangwana mukandiona muchadondimhorosi nemakutondivenga asingaiti. Imi tichitarisa, imimi mune mati maane 36 years. Dambudziko iri makamboenda naro here kuvabereki, kuvaudza kuti, "Vabereki vangu, honai upenyu hwandiri kurarama"? Vabereki vangu, ndofunga kutobva kwandakaita kumusha, ndakaita mwana uyu ndine 16 years, kutanga ndakaita ndine 15. Saka kubva kumusha kwandakaita, ndakatobva nokuvengwa futi. Ndine ndabva kumusha ndine 18 years, ndichipinda mubhodha imomo, chitotiza, nekuti munhu wemuraini aingoti changoitika chega chega, chero munhu mombe dzikadya munda, kana kuti matsime aivhuchirwa, kana kuti aitigwa zvinhu zvisina kunaka, paingonzi ndini. Baba vangu ni munhu anorova stereki, aibva watotanga kutondirova. Saka ndakaona kuti, ah, ipa ndingatouya ndikaurawa. Ndakatotiza, ndikasiya mwana uyu ane 2 years, ndikaenda kwandinogara. Ndikanoita 3 years ichi3, ndobva baba vangu vanditevera, ndobva ndadzokera kumusha. Ndobva ndano handina kuita kana 2 weeks, zvinobva zvangotanga kutanga kutovengwa. Ini ndinovengwa chero navabereki vangu anda ndasiya ipapo, havandinzwisisi. Chero ndikataura ndiri kurwara, vanototi, "Enda kuNyaradzo kana kuFidelity unonyoresa, unogona kumuka wakafa." Ndaunonyoresa, then kana wafa isati uipo, hatina kana mbudzi kana munhu. Asi ndikadanana nemunhu, zvandikutaura zvekudanana nemunhu izvi, ndinotoenda ndikanoroogwa. Ndichingobva kunoroogwa nemunhu uya, ndotouya ndichirangwa, nditotorerwa kana peace order chaiyo. Nemurume? Eh, utonditora peace order kuti mukadzi uyu mondi, ndozvandinoitiwa, anogona kundiuraya. Saka life yangu inorwadza, mukoma. Kusvika pano pandiri, dzimwe nguva ndorotandisangana navarume vakasiyana siyana, vamwe vokuziva handiti. Kana ndatodaro, ndotanga kutobuda mvura, ndinobuda mvura, ndotenga matauro ndokurara ndakatoisa apo kuti vanhu vasaziva wandi ndichigara naye, kuti asaziva. Saka dzimwe nguva ndikaona zvaitika, zvandijuma, zvaitika, ndotomuka, ndotanga kutotora mvura, ndodira pamubhedha kuti ndoti ndanichiwa kupisa ini, ndazodira chi mvura. Saka chero mwana wangu autozviziva kuti mama vangu zvavanoita, unotoziva kuti mama vangu kana vachitodai zvinhu zva zvakaitika. Asi kuita kwacho ikoko ndiye ndatorota zvichitoitika, ndizvezvitoitika. Saka mutaura kuti alright, imi baba venyu namai venyu vapenyu? Vapenyu. Makambo, hongu, toziva kuti vanokuvengai, and sekutaura kwamaita kuti ndakatanga kurwara, vanonditi, "Enda unotora, enda unonyoresa funeral policy yako." Kuti makamboona here mukana wekuvaudza kuti, kana kuvataurira nyaya sematauriro amuri kundiita imi, kuti, "Baba naamai, dambudziko randinaro mukati meupenyu hwangu rakamira so so so," sematsananguriro amuri kundiita? Ndakavataurira zvakafanana neku ndakagadzirwa ndinyanchazvaro nemunhu Masvingo, Masvingo kwandakamboroora. Ndingataura nezita? Mangotaura kuti kuMasvingo kwamberi. Masvingo. Ndobva ndauya, pavakazonditora pacho, ndikandaudza kuti, "Baba, ndakamboenda kuMasvingo kaya, ndatorwa nomwe murume, asi ndakasvika ndikaita mwana, mwana akafa ane 6 months. Mwana wayo akanovigwa ini ndisipo, vakatondidzinga musi uwowo." Akakudzinga ndiani? Mai vacho. Mai vemurume? Eh, nemuzukuru wavo. Vakati, "Chibva pano, unogona kutofa." Vacho vanga vasina kundiroora, kungonditora. Ndizvozvo. Kwandogara ikoko, vakaenda neni, vakandishandisa, ndikasvara mwana akafa, vakatondidzinga vanhu vaya. Nditi vandidzinga kudaro, ndobva ndaenda ndikati, "Baba, ndakadai, ndikadai, ndikadai, mafambiro andakaita ndozvakaitika." Saka inini ndakushayiwa chi vanhu vakawanda vanondisiya vachiti, "Hauna chi, hauna mbereko." Vakati zvifambire, kana kuenda kumapurisa, woenda pamusha ipapo, unonokura ivhure ipapo pachi Pamusha ipapo? Paguva ipapo, ndokuti uzvare. Paguva remwana? Eh. Saka ini manje ndiri kutya kuti ndiri Baba vaitaura izvozvo? Eh, vachingoti ndo zvinoitwa kana munhu agadzirwa seizvozvo. Saka chero ndikazama kuzowana sisi ndina inini kumba kwedu tiri four vasikana, vakomana i3. Saka ini ndini number 2, kuna sisi vakuru. Ndikaudza sisi ndibatsireiwo so so so. Tasi ivo sisi vangu vakutozvara vana, asi sisi vangu vane 42 years, ndine 36. Vanototi ah zvonetsa anogona kupondewa. Zvonetsa. Kana ndikasvika pane vamwe kumusha so ndinochema. Vanototaura kuti ah vanhu vasingazvari vanotori neproblem. Vana vamai vangu kwete vana vemunhu wemulaini, vamai vangu ah vanhu vasingatozvari vatoita gore mwana gore mwana. Saka zvinhu zvinondibata kuti saka inini ndichasvika rini nedambudziko rekuti ndiye chingonzi nevanhu handizvari handizvari. Sei mati mimi makagadzirwa kumashure? Ndakagadzirwa ikoko nekuti ndakabva kumusha ndazvara mwana uyu. Akatomboita kutanga akafa kumusha, ndakanozoita uyu akararama, akazoita uwo akafa. Sei vasina kundiratidza kwavakaisa mwana wangu? Saka ndipo pandikufunga ndakagadzira because vakabva vandidzinga musi wavaviga mwana, havana kundiratidza kwavakamwisa, vakangondidzinga vakati bva pano unozofira pano. Saka alright, vekuMasvingo, kunyange zvekuri kuti ndokwamakagadzirwa, asi hapana kwamakafamba mukabata makagadzirwa? Vanhu vechiprofita vanongoti idyai malemoni aisososo. Ndozovaudza ndinoti andakabuda kwakati ndikazvara mwana akadai akadai akadai, ivo havandiudzi. Ini ndotovaudza kuti vozoti o wakaenda kuMasvingo ukadai ukadai, saka ndoko wakaita sei, wakagadzira. Saka zvandandifunga ndipo pandaita sei, pandakagadzira. Saka makati mhuri menyu muri four? Mumba medu aiwa tiri seven, asi vasikana tiri four, vakomana three. Hapana unoshanda, hapana une basa. Isuwo vasikana vacho hapana wakawanikwa kuzve kwe1 last akaroorwa last year, asi hapana unogara zvakanaka mumba, tiri kutambura. Asi nangu izvo zvevamwe vari kutambura havo vachidiwa navabereki va handinei nazvo, ina handidiwi. Baba vangu varipo vanozviwira, mai vangu varipo vanozviwira, asi handina munhu amucho. Ndakataura dambudziko rangu kuti ndaitawo kurwara baba, ndinorwara mukoma zvokuti handikoni kana kufamba. Mwana wangu achindisimudza nemurume wandinogara naye achindisimudza asati asika mabeko kumushana kuti ndikangonosika mapedi kumushana kuti achitondiramba. Saka asati ndakatoti ah zvekuti ndiende kumusha kwedu kunosvika uchitodzoka chitoita sei tichipinana. Saka ndakutotya kuenda nemunhu kumusha nenyaya iyoyo because ndichingobvako chete handingoiti kana 2 weeks. Ndanzwa kuti kumhuri kwenyu mese hapana anoshanda kuvana? Hapana. Imi sevana hapana here pamakambosangana, alright, tomboti imi vanokubvisai, hapana here pamakambonzwa kuti sevana vari kufamba vachitsvaka kuti chiko chiri kuitika mukati meupenyu hwavo? Ah, vanhu vacho munoziva chii, hatiwirirani zvokuti kana kuwirirana hatisangani. Chiri zvipo kuti paitawo Christmas kana paita chii, hatisangani. Tikasangana tichitotukana zvekutoda kutukwa. Saka zvinonetsa kuti titaurirane, tinotaurana pamafoni. Seizvezvi ndakaudza umwe hazvanzi yangu mudiki pandiri kuti aenda kuenda kuHarare asi ndinoshandirwa so so so. Akati ini sisi kana masvika kuHarare ikoko kana uchingodawo tose tiuye, ndoita sei, tinoda because handisi kukwanisa kuchengetawo mhuri, basa chairo chairo handidini, asi murume ake handiriwani. Saka dambudziko vanoriziva, asi kuti hatibudirani pachena. Tine kuhla kuti ah baba ugozoti wafamba zvazodai zvazodai, saka zvinodii, zvinonetsa. Saka hazvinhu zvacho ini zvangu zvinonetsa kuzvirondedzera kuzvipedza. Upenyu hwababa venyu namai hwakamira sei? Ah, havanawo chavainacho. Baba vangu vane vakadzi two. Mai vangu namai vakuru, asi vana mai vangu vana munhu one. Okay, ava seven vana munhu one? Eh, mai vakuru vane one. Oh, mai vakuru vari vane one. Ari kupiwo? Aripo, ndiye woga akaroorwa iyeyo 86 ndandamubvisa hangu mune sintiri vangu vemumba medu isusu. Saka nevamwe vasikana ava hamutaudzani zvekuti muronge? Tinongotaudzanawo zvepamafoni. Vanoti kuti iye akandipa nhamba dzenyu nekundipa gurupu iroro kuti ndipinde ndizozwanini, zvekungotaudzanawo. Asi kana tataura seizvozvo panobva patobuda mashoko. Ini chero varoora chaivo vemumusha vanenge auya, vamwe vatondizivi, asi havadi kana kundiona, havadi kundiona, asi havasati vandiziva because ini kumushanda ndakazozvidza kuti nangu handombomira kuinda kana ndichingofawo, ndichingofawo mubridge imomo muchachengetwa nemabhanditi. Kumusha kuende kupi? Mberengwa. Mberengwa. Ndanzwa hanzvadzi muchitaura kuti pamunorara munopedzera maakubuda mvura. Izvi pane nguva yazvakatanga here? Pane nguva yazvinoita here kana kuti izvozvo zvino Izvozvo zvinhu ndingangoti sezvekungokura zvingonzi ah mwana uyu anorasa mvura kusvika ndakura. Richiri ikoko ndikutaura kwacho kuMasvingo ndaitozviita everyday. Asi ndaingoti unoziva kuti ndizoziva kuti zvinhu izvi zvinonge zvine zvazvinazvo mukati. Through kuzopindawo mugroup irori. Ndaingoti ah mheno pamwe kuzviregera kana ndaka ndaingoti ah pamwe hameno pamwe nda sezvo nichinzi ndakaziva varume ndiri mwanana pamwe ndochi nokuti ndakaita mwana wekutanga ndine 15 wechi2 ushu 16 wetatu ndava ne 20 years nanhasi handangosita mwana. Saka vanhu vaingoti ah pamwe kuita uri mwanana ndozvakakonzera kuti ndidaro. Saka ndakazoona vamwe vakamboita dambudziko iroro vakabatsirwa vachiti ndo zvavanoita mumba mavo vari zvekurasa mvura izvozvo. Inini kana ndikatogara kusvika na 1 o'clock handiiwi asi ndikangovata chete. Kana yangu yekurara kana ari mari makagara kusvika kuma 1 hapana zvinoitika. Hapana. Dzimwe nguva ndinotokakuudza nyaya yacho mukoma inotorwadza. Yangu akunzwa nyaya. Ndinorara musango unoziva ndichida kurara mumba. Kurara musango. Chikodzero. Ndichida kurara mumba. Ngopedza ishungu ngochema ingopedza misodzi ngopedza zveishungu. Ndinoda vangu vapedze kuita ngoma yavo. Mati imimi vanzvadzi munotya kurara mumba. Taurai nyaya yacho zvakatanga rini ende zvinofamba sei? Zvatova nenguva yakareba ndeichifunga kuti zvinhu zviya zvinozoita manje zvemvura iyoyo. Saka mumba modorara vana ndogona kurara kumusika ikoko kwandotengesa. Nokuti vanhu vacho vanenge vanhu vanovata vachifamba mumusika imomo. Saka ndogona kuvata ikoko. Ndiye ndichitotya kuti ndikavata mumba manje tozonyara mangwana kunika chii gumbezi. Ko handiti pamunogara munogara mega? Asi pane vamwe vari panext vanongozviona. Saka muri kuti imimi mukarara kunze mukarara panze hapana zvinoitika? Ndiye ndakagara ndakashuma hapana. 2 minutes zvekuti kana kangobatwa nehope kana 20 minutes zvotouya. Okay. So kuti kusangana nemunhu ndokudza sangana nemunhu uya. Taurisai kuvanhu chinyatsonzwa. Munorota musangana nemunhu? Ndotozorota ndichi ndakagara pabhaketi ndichiita mvura yakawanda iyo ndokuita kwazvo zvechitori izvo. Ngatimboti hamusati makotsira mubva maenda kutoilet munorasa mvura. Ndikuti mukadzoka pamunongokotsira chete ipapa hazvina nemaminitsi amabva kunorasa mvura. Hazvina basa. Hazvina. Chiri masikati ndikatoda kurara zvodogona kuita. Makagara masikati mukangobatwa nehope mvura yabva yatobuda. Zvakatomboitika pane vanhu. Zvinotoitika. Chimbonditorai pasini yekuti pazvakaitika pane vanhu. Ndoziva kuti makabatikana makasvika pakunyara. Zvaisvika zvaitika zvaita saizvozvo makaita sei muri pamusika mayatoona kuti ah ndatonyorovesa kai ndarasa mvura. Ndangotora zambia rangu ndikamira mazambia angu mahombe. Saka mwana ndikufunga kuti ah maybe anofarira mazambia. Zvoitika. Asi kushamwari dzenyu idzodzo pane vamakambobudirawo pachena vemunharaunda kana pamusika ivavo kuti dambudziko randinaro ndoita sei? Handina, vanhu vacho vanotaura vanofamba vachitokutaura. Handina. Saka titi izvo zvane nguva yakareba zvakaita sei zvekuti munotya kurara mumba? Zvekutya hazvo zvinenge zvadova ne 2 years. 2 years. Mazuva ndaingorara ndichingoti Kana zvingoita nongomukawo uya andiende naye asati azviona, ndotora mvura ndodira, ndozvidira kuti anchi wakutsva. Zvandoita. Murume ndo amene makuudza kuti ndanga samazosvikira pakumubudira pachena, sekutaura kwatakaita pafoni? Woga vakasvika pakutongoenda vasingazvizivi, zvekuti semunhu mujaindi anotrustiriki. Ndiri kuti inini pamakandifonera kuti nditsanangurira dambudziko renyu, mukabva manditaura kuti ndine shamwari yangu yandikuita sei, yandiri kugara naye, Ndofambidzana naye. Asi handisati ndamuudza. Inini ndakati dai zvaita, chikumbiro changu ndechekuti imimi, handifunga ndakamboti mirai tange ndataura nasekuru. Kana sekuru vati hongu, uyai ndikubatsirei, imimi mozoudza murume kuti inini zvaona ndine dambudziko rakadai, ende zvaunoona ndichiita zvakadai, so ndinenge ndichikavhiridza dambudziko riye riye, asi ndaona munhu aita se ari kuenda kunondibatsira. Ndakati mimi kana achinga decision yaanotora, imi unofanira kuigamuchira, nekuti manga makamuvanzira. Anogona kushatirwa, anogona kuti wakanditambisira nguva yangu, anogona kukandivanzira chi. Kana asingakudei okurambai, kana achikudai ogamuchira chi dambudziko riri. Ndiudzei kuti ipapo tapedza kutaura parunhare, makazotifambisa sei? Ndakamutaurira uyo andinaye pano. Problem yaainayo, zvikangokwidza takonana, anomutuka nazvo chero vana vangu vachizviwa, anotondituka, ndosaka uchidai, ndosaka uchidai. Saka uchidai kuita sei? Saka Tauri. unobuda mvura iwe, ndosaka wakandivanzira, saka wakasingagari nevarume nedambudziko iroro. Anotondituka everyday nazvo izvozvo. Zviro zviya zvekuti ndinorota ndiri kumba, anototaura kuti, "Saka uchirota wakandivanzira iwe, kuti unorota uri pai mushop." Ini ndenge ndichitotaurawo ndichiti, "Ah, sezvo ari munhu ndinodii, nekuti ndine BP." Ndakatobatwa BP ne28 years, ndikandimwe mapirisi, handina hangu kumwa. Ndogara ndiri munhu anochema stereki nedambudziko randinaro. Saka ndakatomuudza, kana ndatomuudza, amusoi akazvigamuchira, akati a hazvina basa, toendawo, ndokuperekedza, unodini, unobatsirwa. But kana tangokonana, sokuti tinokonana sevanhu vanogara, anotondituka nazvo. Ayo ipapo ndikupanzwisisa. Izvi mumarriage zvinowanikwa izvi zvakaita saizvozvo. Ndoda kuti mamuudza, tataura tese pafoni, akati chii? Akati o ini ndaingofunga kuti pamwe chii, unenge wangotorawo mvura ukamurodza matauro, chinge uchinzwa kuita sei, sima anenge achinzwa kupisa. Akati ai ndoda dambudziko rei. Handiti ndosandoti pazuva ranhasi, murume mamuudza nditi kuti inini ndo dambudziko rangu? Aino kuti takatonetsana pafoni, ndakatokupa iri condition kuti havanzvadzi, kana muda kuti inini ndikubatsireka, ndoda kuti murume wenyu azive chokwadi. Hatidi kuti chokwadi azochizivira kubva kunoku, because toda kuona unhu hwemurume wamuri kuita sei, wamuri kugara naye. Ipapo akakuti ichi? Ah, pandakamuudza akati, "Ah, zvinokuwanikwa, idambudziko imhepo, toenda tonobatsira." Handitika handiti muri kuona paipa kuti mimi maiti zvaka zviri kundinetsa kuti ndimuudze, ende muri kuona kuti paikutukai muchinge matadzirana, chinhu chaakanga asina kutora sedambudziko riri kukunetsai mukati meupenyu. Pazuva ranhasi tingamupe mhosva here? Aiwa. Kana Zvichida pamwe dai makati kumuudza kare, pamwe angadai akatouya nedzimwe pfungwa kuti ah, inini ndakambonzwa kwandi kune mupostori anoita sei, anobatsira. Makatiita sei, makaenda kunobatsira? Because ndiri kuona pazuva ranhasi mauya mese. Ah, ndangofunga kuti pamwe unogona kuzoti, "Ah, zvinhu zvakadaro, zero rako chichi." Saka ndakatya. Saka dambudziko rimwe futi, handiti iye murume uyu aishanda achiita mari, tichidanana asati tagara tese, achitoita mabasa ekufonegwa, mamwe achiramba. Asi kubva ndakangogara naye akabva atomisiwa basa, nanhasi ashandi. And akaenda pakambani achitsvaga basa, anosvika akagamuchigwa one day kuti udzoke mangwana. Mangwana acho achidzokera, unosvika kutanga kutonzi inenge mbavha ichichi, kutanga kutotukwa, sadzoka pano kana kurafugwa. Iniwo tika zvemusika zvandinoita izvozvo, ndikangowana kana kamari. Mari iyoyo ndikangotaura kuti ndoda kutenga kana kapu kana ndiro, ndinotorwara usiku hwacho, handichadokwanisi kufamba. Ndototenga mapirisi nemari iyoyo. Ini handifaniri kubata mari. Ndikangobata mari chete ndotorwara singaiti. Apa kumusha kwedu baba vangu vanenge vachifona, ndikafona baba ndiri kurwara. Vanotanga vandiudza kuti tanga wasenda mari, kana wasenda mari tigotaura. Havanzwisisi kurwara kwangu kwandichita. Dzimwe nguva tisagoni kana kufamba kana kumuka, ndichimutsiwa pasi apo. Vanhu vachingoti ndoda mari. Mari yei? Yekutenga zvavanhu vachida kumusha ikoko. Izvi zvavatotauri neni nenyaya yekuti handisi kutumira chi mari, mari yacho handisi kuiwana. Saka vatotauri neni nenyaya yekuti handiwanewo mari. Vanongoda munhu ane mari chete. Vabereki vangu havadi munhu asina mari. Kana usina mari haa unotoziva kuti enda kunyaradzwa. Kana uchirwara yesi uri kurwara, asi kambaira chausagoni kufamba, kambaira uende kunyaradzwa kana kuFidelity kana kumagurupu anogona kuzokubatsira kana ukafa. Nokuti unogona kumuka ukafa. Amai vanoti Ah, hapana, vanenge vachingotedzerawo zvine zvataugara. Imimi makambofambira here nyaya idzi, kungave kuchivanhu, kungave kumapostori, kungave kunana papa, kungave kunani? Ah, kuchivanhu handisati ndamboendawo, ndangoendawo kumasowe. Maenda kumasowe? Kumasowe vachikupai tsananguro vanoti dambudziko riri kubva kupi? Unongoti mhepo. Ndinogeza 3 days, ndogeza zviperi, ndodzokerazve, ndoti ndinogeza 3 days. Mhepo iyi ndeyekumusha kwenyu kwamakaberekwa, ndeyekumusha kwaamai? Hanzi mhepo iri kubva kupi? Vanongoti mhepo yekumusha kwenyu. Amai hamuna mbovaudzawo kuti amai, kumusha kwandakaberekwa kunonzi kune mhepo, ndoitawo sei? Ndikatovaudza nyaya vanototsamwa singaiti, vanototi unonyepa, hakuna zvakadaro, mhepo yakabva kupi. Vangati unonyeba imi muchirasa mvura makarara munhu mukuru akaita sei? Kana kuti hamusina kuvataurirawo? Haizvozvo handambovataurira kuzi ndingado ndangotaura hangu zvemunyama izvezvi nezvekugwara kwandoita. Ndinotofona ndichaudza baba ndarota zvakati nezvakati. Kuti kuti musataurira amai dambudziko iri chii? Vanongotevedzera zvinhu zvotaurwa nababa vangu. Baba vangu vakangoti anonyepa, vanoti ndinonyepa. But zvaidii kuti vanzi munzi munonyeba mavaudza, pane kunzi munzi munonyeba musati mavaudza? Zvichida pamwe vakatomirira kuti ah, mwana wangu achayazondiudza pamwe chiri kumunetsa. Because pamwe vanonga vachimuudza kuti ah, zvino pamwe zvaasiri kundiudza, pamwe ari kundinanga horo ini. Aiwa, handinambonanga vabereki vangu, handinambotukana navo. Asi kuti inini handambotaura pautanga kuti handisi munhu anogamuchirika. Chero mukavatengerawo kana chinhu, kana matenisi chaiwo, kana dresi, havamboti maita basa. Saka handizivi. Asi vamwe vanasisi vangu vakarwara vasina chinhu chavainacho, vanototumigwa mari kwavanenge vari kuti vauye kumusha. But ini ndikarwara anotondiudza kuti ndanonyoresa kunochengetwa vafi, kunochengetwa, kunoviga vanhu vanenge vafa. Ah, alright, vanzadzi, tazvinzwa. Regai tiende kwasekuru tinonzwawo kuti dambudziko iri vanorifambisawo sei. Matare tinosiyira vana sekuru. Uyewo zvakare nevamwe vanenge vari kunze vari kukuonai, kana vari Dambudziko racho randinaro iri harina kuperera pandiri, rakabva raenda kumwana wangu. Mwana wangu anongoti asangana nevanhu vakasiyana siyana, vamwe veukama, vamwe vemuraini. Ndo zvangoitikawo paari, aakushandira 21 years. Ndo zvoitika, anona kana kabhodhi kake. Hasimbi, hadini, handiziviwo kuti chii. Anenge achingotaura zvekurota izvozvo. Dzimwe nguva unotomuwa achiscreama kuti chii kwenda aona munhu atobva ipapo. Munhu anenge achiita bonde naye? Ee, ndozvoitika kumwana wangu, ndozviri pandiri. Saka vanhu vekumusha vanobva vandifonera kuti mwana wako sei asingazvari, asi akatotodza iwe futi. Hanzi sei asingazvari? Vakamba murume. Vanenge vachingoti vamwe vezero vake vava nevana vaviri, iye sei asina? 21 years, handi vatori kuuniversity, ma 21 years. Saka zvadaro, mwana uyu ndakamusiya kumusha ane 2 years. Ndikazowana mwana uyu atogwa, aendeswa kwababa vake. Vamwezi baba vacho vakauya vakamutora, tikaenda naye kwavo koko, ndokwaigara. Saka ndikauyawo kumusha, pandinoti inini handina kugamuchirika mumusha. Ndikauya ndichiti ndikumbirawo kuona mwana wangu, ndauya ndichibva ndauya negrocery nechi, vanoti, "A, zvemwana here? Siyana nazvo, rega ari ikoko. Ukatora mwana uyu unogona kuzofira pano, uchakutsvaga kana akwanisa 18 years." Mwana asingaendi kuchikoro. Ndichiramba ndichingogara ndichidzokera, ndodzokazve. Mwana wangu dzimwe nguva unokumbigwa, ndomuona zve one day mwana uyu. Baba vake murume wavatete vangu. Saka mwana aigara navatete vangu. Vatete vangu vacho ina havadi kana kundiona. Vanototaura kuti paanotsika ndotsvaira, havadi kana kundataudzani, but vanogara, vaigara nemwana wangu. Kuti nditaure naye kana kumuona vaitoramba. Saka ndikazoita zvekuenda kupolisi. Ndadoudzwa nomumwe munhu akati, "Ah, shuwa unotaura kuti une mwana?" Because ndaitukwa nenyika yose kuti, "Ai, unonyepa, uri kuomwa iwe." Saka ndikati ndine mwana, ndine mwana wangu mupenyu, second born. Utanga ukafa sati ndaita uyu wechi3. Saka vanhu vakazobvuma. Ndaita zvekuenda kupolisi kuti nditore mwana uyu auye munzvimbo yandogara, kuti vanhu vabvume kuti ndine mwana. Saka zvinhu zvacho zvinorwadza kuti mwana wacho akati auya kwandiri akanga asina unhu hwekuziva ndiri mai vake. Aitogona kungo ndikamukuza so ototiza, otoenda, ototonditaura kuti mai vangu vakafa, handina mai. Haizvo kuvana vadiki kana vachikura. Saka ndiye chinongofunga kuti pamwe imhepo iyoyo futi iri pandiri, kuti mwana wangu chaiyo ndakazvara 9 months, kwete kuti ari mwanana izvezvi, kwete kuti zvokuti tingataura kuti chii. Ipapo ndingangoti mwana wamusina kukura muchirera, and hatizive zvaakakura achiudzwa, kwaakaita sei, kwaakarerwa ikoko. Ezvinezvi muri kuona kuti nekukura kwaari kuita, handi pazuva ranhasi mabva mese kuBeitbridge, mauya mese. Iprocess makaita 18 years musingagari nemwana, handiti? Ai, handakuzosvika pa18. Ndakamutora ane anga ane makore mangani? Anga ane mangani ma 12. Ndipo ndakatanga kumuisa kuchikoro, kuti atange kuenda kuchikoro grade 4. Anga asingadzidzi, achingogara kumapurazi achirisa ng'ombe, asi aigara navatete vangu, zvanzi yababa vangu, vanoteedza nababa vangu. Ndiri kuti inini vana kana vachikura vanorerwa zvakasiyana siyana. Mashoko avanopiwa kwavanenge vachirerwa hatiazive kuti anenge achinzi chii. Hatizive kuti paairerwa imimi aikuudzwai kuti muri mwana, muri munhu akaita sei. Ipapo semwana anenge achikura tinomuregerera. Chikuru ndechekuti iye zvinezvi mune mwana wenyu, mese mune dambudziko, mese muda kuti mubatsiro. Ndanzwa muchiti mwana wati murume watete mwana, ivo vandakwanzwisisa. O, mwana uyu, mwana murume akandipa mwana uyu murume wavatete vangu. Murume watete venyu? Oh, handiti. Ah, alright, ndapanzwa vanzvadzi. Sekutaura kwandaita kuti pane vanhu vakawanda vari kuona program ino, vanogona kungoti, "A, inini zvichida ndakambenge ndine dambudziko rakadai." So munhu iye ngaaende kwakati, anoita se anobatsirwa. Vakasununguka kuita se kutitsvaga, moenda kana kunobatsirwa ikoko. Isu kwatinenge takuendesaiwo, mukanobatsirwa ikoko zvakaita, tinotenda Mwari. Zvakaramba, munoenda kumwe. Asi chandoziva ndechekuti munobatsirwa, munopona, because vamwe vakanga vaine matambudziko aya sekutaura kwamaita ava achipera, renyu rinoramba sei? Rinopera. Handiti? Aya, kwakanaka.